Alleluia, Gesù Cristo. Amen. Alleluia, Gesù. Amen. Gloria, e pace. Amen. Amen. That is Gesù Cristo. Amen. Yini mparizi nyavoka kubatana kereke vangeli marange isho kumichawabikwa ai bai teni wa aliuya isho mungu yote na mwari wakandita mposori wa Jesu kusangazira wa mposori wa Afrika yoba mino kumutenda kwazo Jesu akandita chini chikuru kwa ukenyu wangu takapinda musiwa African Apostolic Church, mutuma ene sipoma za Afrika, kutindore mungazi, ndikawane kufaro nga di church ya kanaka hii, nizirambi hino hii, naka pururuza. Jowa kwane wani wako, zomani, katenda maripasho, asina ina sayi zozo, dakaro wala mkazi huu za kanaka nisenda karanae, asipaka wane na muziko, lukuti ini takaneta pabonde, uyeo, mkazi wangu inini, akamoro wakatatu pamwepacho numurume akaita wana vairi murume akafa wana wakafa pamwepacho akaitawo akagara numurume 7 years murume akafa pamwepacho murume akafa zvino zvaita seizvozvo iye munhu takazoenda akati handei kuvaroti nokupa profiti taenda kuvaroti nokupa profiti weAfrican Apostolic Church wakati izvo wei nemukaka nemafuta nemazai nezvoti vatikuteurirei zvino ndasvika kumba ndakabatikana zvikuru ndikati muchechi iviyoyi mutumwa anotidairai ndaikuwa ndichateurirwa chete asi mukadzi wangu mumaiparidzi nyamuka wakabatikana kwazvo kuti ndarambirei kuita izvi ndikataiwa ndatirambe ndichiteurirwa namutumwa nokuti kuteurirwa namutumwa i 100% hakusi kuti 99 saka niiwowo handisi kungoziva kuti zvimerewei ndikaendera mberi ndichiti wese kuteurira nhoa kuenda kuhosipitari uye zvesoro nendishuga nokuteura zvinhu izvi kutenda kuduku zvikanzisei madaro ndikataiwa mutumwa anoti rayirai kana marayira musakahadzike musatye uye kana zvaita mutenda pasabata zvino izvi hazvisi zvomuAfrican Apostolic Church kutenda kuduku asi zvinotenderwa hazvo zvokumunhu iye anoti kuduka munhu zvaadadu zvaanoita ndikafarira zviya asi ndakataiwa chapuwa vana nokuti inini zvangu ndiri ndakapenjeniwa najesu mombe dzangu hadziende kudhivhi uye chibhakati sefetiraiza asi chapuwa vana faishi asi kana tazokuona faishi aida musikana kana mukomana anotanga chanonzi usingakundwe kutenda ndikafara asi mukadzi wangu akagamuchira izvozvo muna machi munamu muna juli amazowa
Thank you.
abaku kumbelewa nemukazi wako azive kurumberi mukari chivete auya nechikumbiro chembereko mukari chivete mukazi wako kudzai Jehovha. Ndiri mubarizi murewa ndinobva kubaundari kereke vhangeri rufu mufundisi makoni bishopu mukasa mashonaland west province. Ndinati tikurova kuna mwari ndinokumbira mwari andibatsirewo kuuya kwadaita pano ndine dambudziko remwanasikana wangu. Mwanasikana wangu akazvarwa aine chinhamba pano padama apa chakaita semajekiseni vako bcg asi zvadaro mukukura kwemwana uyu dambudziko rakabva ratotaridzwa ndakaramba richikura dama rake rakabva raiita zvimanhamba zviya zvichiwanda zvikwidza kuya muno kumusoro kunoku kunozviya kunzeve nzeve ikabva iya kwazvimba kuvhara dama rikadhonzesa kuzvimba kudai so zvakatsvuka. Saka ndinotokumbira kuna mwari kuti andibatsirewo kuya kwataita mukati menzvimbo ino nekuti kuya kwatakaita ndibva kunzvimbo iyoyo takarefewa namufundisi makoni kuti tiuye kuharare pakereke grino rab pamufundisi chome kuuya kuchirwere. Saka vatungamiri veipapo ndovazotitakura kuti tizosara mukati menzvimbo ino kuti mwana wangu azobatsirwawo ndizorodzerwe matambudziko ari kundinetsa pakati peimba yangu. Ndichikumbira zvakare satani ari kundirwisana neni saizvezvi anobvira kuzvipfuwo chaiko kuti zvipfuwo zvangu zviwande mombeno urambairi hwani amakore chikorama mudangai mumberi hwani ndotozvivawo kuti ndive nemombe zinokwana kuti ndirimise chiri chipani chekuzvimiririra nekuti vanenge ndobatana navava pakurima vanenge vasingana mate. Saka machengetere emombe manje inenge yakuti dzikambogara kwangu dzombogara uko ndikada ndishandisa munamato zvinenge zvava kuti hazvizonyatsoiti nekuti munguva inenge chienda mune vasingana mate. Ndikatarisa zvakare kuzvipfuwo zvakaita sembudzi ndakatoparadza mbudzi dzose kuvhara danga iri shuri rekuti mwana wangu auye kuzoporeswa mukati menzvimbo yegrino rab. Saka ndotokumbirawo mwari kakare ndotokumbirawo mutumwa wamwari sendipauro mwazhe waafrica kuti agone kuteurawo mwana wangu iyeyu dama rake iro riserere nhasi zvichibva mukati menzvimbo inotiende kunzvimbo yandakabva nekuti munzvimbo yandakabva chaiyoka ndotora chisengo chenyika nekuda kwedambudziko iroro nekuti vanhu vanenge vachida kunditaridza nzira dzekutovandira siri panzira yekunamata mwari vachida kundiende kuchechi zvisingatenderani nemurawo asi ndozobatsira nhavo ndichiti ari kumwana wacho ari kumadzimaiwo ana mai vake ndokumbira mai mubarizi murewa vauye nemwana azoteurirwa afrika yedu ndokumbira mai mubarizi murewa vauye nemwana azoteurirwa kuno mberi vari kuuya here vatosvika.
Taura andas. Thank you.
kusimuka vantu vavari vauya kuno kumberi vakozogamuchirwa muchechi ravo the African Apostolic Church. Church iri kutungamirirwa nemutumwa wamwari enesipoma bramash weafrica ari kudenga ari panyika zvose zvedu vana veafrica zvoumanyi hwepano panyika zvakaitwa mumuranda wake enesipoma bramash weafrica mutumwa wechinomwe zvose zviri upenyu hwedu husingaperi mumuradziso ramwari zvakaitwa pamuranda wake enesipoma bramash weafrica kana wamuziva waponeswa kana wamuteera waona jesu waona mwari baba waona mwari mweya mutsvene pako zvakunakira afrika yedu uyai kumuranda wamwari akatumwa najesu uwane zororo paupenyu hwepano panyika mukopinda mudenga muradziso ramwari wamubayira zani ndewako chiso chakanaka chinonatsa chiso cheshamwari yacho nokuti mazano marayiranwa uye kuta kwenda Yeah.
Thank you.
pacheche yao, pacheche ino ya maskati. Tinefukawa mkuru kwazo kuzisa tinasi nzalano wa apostolo wa Afrika. Kwa msalano wedu wechina ya roche harare nechitunguiza. Maguta ni mato akapoteleza. Weko enino wala 2016. Pamo pacho utamaterera. Taezi kweze wane wani 126. I'm going to
Zino, kungati koni zeshe wedi Jesu Kristu. Nurudo kwa mwari baba nekuwazana kwa mwe mutene. Zive zika kari ni mimese zino, kutamarari kwe usinga pe. Amen. 158. 158.